what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumako Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. This is the program, The Forgotten Veterans. Chinetika ndechekuti pamusha paugere, nharaunda yaugere, pabasa pauri kushanda, dzimwe dzenguva panotove negamba yehondo yerusununguko. Vamwe munozongonzwa kana kuverenga panews kana kuvaona pama-TV vachinzi vadeclarewa national hero, provincial hero, liberation war hero, district hero. Asi mugoshamisika kuti munhu uyu ndiani, akaitei. Nekudaro ndicho chinangwa chechirongwa chino chekuti vamwe vamugere navo munharaunda muvaone, muvazive, muzivewo basa ravakaita panguva yehondo yechimurenga. Nekudaro munogona kunge muchitoona muri kunzvimbo dzakasiyana siyana. Chirongwa ndechenyu, chirongwa chemakomrades akabata futi, chirongwa chevabereki vakabatsira mhondo yechimurenga, chirongwa chana Mujibha, chirongwa chana Chimbwido, chirongwa chema ex-political detainees vakasungirwa zvomatongerwo enyika. Newewo zvakare unogona uchiti aiwa, inini hongu zvakaitika hazvina kuitika kwemakore akawanda, asi chiitiko ichi ndinochirangarira. Mukana ndiwoyu, tibatei, tinouya ikoko, togara pasi, totaura. Nhasi tashanyira rimwe gamba rehondo. Tikati aiwa, regai tinogara pasi nemurandakadzi kana kuti murandasikana Gladys asiyewo ataura nhoroondo yake kuitira kuti zvizukuru pamwe neZimbabwe zvikozotiona rimwe mazuva avo vari kutaurawo ndambu yavamwe. Nekudaro regai tigare pasi titaure, tinzwe pakatsikwa nemurandakadzi. Comrade Gi, tinotenda nekuti gamuchira nekunzwa kudokwairirawo kuti aiwa regaiwo ndisiye nhoroondo yebasa randakaita mukusunungura Zimbabwe. Nekuti isusu takuti nyaya dzekuhondo dzinotaurwa nevene vadzo. Handitika. Saka tinoti tisati takuna Comrade Gi, toda kudzokera kuna Gladys. Tinyatsonzwisisa kuti Gladys akazvarirwa kupi kumusha kwavo kuneri kuvhuti. Gladys Chedza Chisenga kazvarirwa kwachivi kwachisenga. Ngati baba wangu anga wane chikoro was named after his name. Kwachisenga. Okay. Dhuze nikwana takavarasha uko. Ndokwandakazvarirwa kwachivi. Vakaita basa rei baba rekuti unobva waitwa chikoro chobva chanzi kana kuti chakanga changoiswa muvillage kwaChitsenga? Chisenga. Chisenga, Chisenga. Baba vangu vanoti ivo kwako yama missionaries aya. Saka vakazoitwa find out kuti ivo vanga vachigona vakangwara. Ndobva vaita hadzvanzi yavo vanga vari tete vangu vaigona zvekuti zvikanzaka imimi taakukuitai maticha. Ndobva vaitwa maticha ukudzidzisawo vamwe. Pana izvozvo ndopavakazoonekwa kuti chirege tichikupei chikoro. Vana venyu vagowana kudzidza. Ndopakabva zita iroro.
Oh, watinoona. Saka vana vacho vese imi mamuri vangani makaenda pachikora apo? Izvo zvatova zvekudhara. Ndingangoti kuda mabrothers angu vese nemasisters angu. Chacha chikoro chevanhu ka? Chevanhu vese kaichi. But kumba kwedu ndo patakangostartira primary ikoko. Kwachisenga kwacho, Chisenga primary. Handiti. Saka makazotora pfungwa dzababa here dzekugona kana kuti zvakaita vice versa. Kana makatora dzamai. Inini mai yangu was also a teacher. Wekudhara. Meza maticha ekudhara. Baba wangu aitori mupurisa. Okay. But vakazoita end up kukwekwe ndo kwavanga vakusevenzera. Vamupurisa ikoko. Inini jere dzangu inini ndakanga ndakugara nabuti wangu firstborn. Mba medu was a headmaster buti wangu iwa. Futi Is now late. Is now late. Saka ndova ndaigara naye. Saka ndingati ndapedza chikoro kuprimary ivo vanga vari head, saka ndandakugara navo kuchikoro kwavaiticha. Ndapedza ipapo ndopa ndakafunga mweya wekuti kuenda kundo kuri nani. After holiday yasvika ndaenda kumba, mai vangu ndokubva vandituma vakati ugoenda kumunda kunotanha munyemba mobhoilisa mozounanika. Saka kumunda kwedu kwainge kwakati toti like kukwirira kudai kwakakwirira. Saka indakaobserviwa nei nemabhunu. Handina kuzwa kuti mabhunu auyi atozara muraini. Inini ndiri kubva kumunda ndakatakura chidengu hamene kuti munoriziva zitswanda ziguru rakazara muriwo munyemba. Ndandina mainini vangu ndobva tasvika ndobva tatotambira svikanzi varungu vauya vanga vazara muraini. Indobva takubvunda ndikati shishi ini bva ndaenda kunohwanda mudura apa ndatoobserviwa kudhara. Saka mainini vangu vakaramba vari mukicheni. Ndaobserviwa kudaro varungu vakauya vachingonanga padura pavaona munhu achipinda. Saka ndakabva ndabuda mudura muyabuda ndokubva ndabuda. Saka ndakanga ndine bvudzi hombe zvikanzi gandanga riri kupi, zvikanzi ndimo munobikira magandanga, zvikanzi ndo vasikana vamagandanga sei uchichengeta bvudzi rakadai. Tikati ndiri kuda kurukwa iholiday ndoda kurukwa. Zvikanzi magandanga ari kupi. Ini ndaidzidzawo kuchikoro kuya kwaihedhabuti wangu. Ndamboona macomrades sasati ndambowaona ndikati handivazivi. Zvikanzi ichataura mushi iise mota. Ndobva ndatotorwa ndobva ndaiswa mumota. Namune makore mangana? Ma18 ikoko, ma18 somewhere ikoko achanyatsovora. Ndakandwa mumota. Nyamba mumota muya mamuna nasekuru vangu vanga vachiredza. Muraini medu mune dam, very big dam nedhipi zvese zviri pamwe chete. Saka vairedza vakabva vatakurwawo vabva vatorwa. Saka inini ndakabva ndatarisa kudai ndoni sekuru Filipi varimo. Nevamwewo vangu vaigarawo kusaiti nokwedu ikoko. Tatowanda mumota muya. Igore ripi? 1976 roda kunopera. Takandwa mumota muya taendwa nesu kwachivi. Tanosvika tanokandwa mumameno kuti mai mastokisi muzvitokisi. Ndakarumwa nenda kaini. Ndakarumwa nenda. Ndopa ndakatanga kuzwa kuti ndainoruma. Papo takandwa muya tarara. Baba wangu vazonzwa kuti ndo zvaitika. Baba wangu ndokumuka vachidini vachitevera kwachivi kuya. Pakutevera paya vakabva vasangana nomupurisa umwe wavaiziva. Ndobva vataura naye vakati ndatevera mwana anza akatorwa chichi. Saka paya nomurungu aizikamwa Stereka handichaziva zita rake. Aipenga kwete zvokutamba. Aivati I shoot to kill. I shoot to kill. Baba wangu wabva wadini wabva wataura neuya mupurisa uya akati no,
zvototeta baba totoplana kuno umwe mukadzi atorwa mumota imo mamu nevamwe kune rimwe raini vanga vatorwawo saka mai avo vanga vane pamuviri zvikanzi izvoni totoita plani yokuti patichabudisa mai avo toda kuti vanyepere kurwadziwa nenhumbu patichavabudisa tochiti manje kuna shefu wake here komanda wake iyeye hatikwanisi kuti tivarelease vari vega chirega tichivapa uyu musikana uyu avabatsira afambewo navo since vachinzi vanobva kuarea imwe chete saka zvakabva zvaita saizvozvo ndobva tatobudiswa ndomabudira andakaita pati ndandarara muchidoksi ini ndabva ndaenda kumba apa makomrades aya ndasandamboaona ndaenda kumba ndaingonzwa kuti kuna nakomrade rice kuna nakomrade iye uya bigi uya ndovaitaurwa nevanhu ndikati kama inini anchada murungu uyu kwauyu mashungurudzira andiita because akandita so kuti why do you keep long hair like this achindidhonza bvudzi rangu ndakanzwa kurwadziwa akandidhonza zvikundirwadzisa saka ndakamumaka murungu iye ndikati nestori dzandainzwa dzaitaurwa tauya katabva kutauya kuholiday vakaona makomrades vachitaura kuti vana mukomanhingi vanani ndikati inini ngatonotorawo yangu ini pfuti nini murungu yuka ndoda kuzomuuraya ndiye wandaingofunga yeye ndikati ndikadzoka ndoya nchimuuraya ndokubva ndadini ndopa ndakabva handichatodi kana zvekuchikoro ndotatorangana nevamwe mumusha ndatotaura nemwana wasi wangu so takazosvika pakuzobva pamba mausiku vataronga vataenda kwakunosvika pachivi payanga iri township hombe tasvika paya tagarira mabhasi apa zvangova mupfungwa ndomazvaiveri but kuziva kwanga kuri kushoma inini ndasandaita meet those macomrades kasi kungovanzwa nevamwe vamwe vachitaura kuti macomrades akati kana uchida kuenda unoenda kuchikumbedzi kuchikumbedzi kwacho ndasokuziva tichikungoenda kutaundiship tasvika pataundiship paya ndati kumwana wasisi wangu mwana watete wangu watakati ngatichimukaika tichienda zvikanzi ina handichaende mayangu vakati ukaenda usinaundiudzawo unonofa handikati kani handi mwana wasisi wangu bva ndaenda nemwana wasisi wangu Maria, she's now late. Taenda tiri tu tasvika patownship. Ndikati asi panapa patownship pamwe bhudhi vanozonzwa nababa kuti tamuka tisikokumba vakauya vakatitsvaka ngatiwande toda kuwanda patownship apa kune mabhazi ainzi vanani vana shushaini aienda kuchiredzi kuya kwatainzwa kuye nemakomrades tasvika pamashopu pacho patatakagara unenge uchingoona amene zvazvinongoita kamweya ikakwakwa amene zvakanoita so tobva mwana wasi wangu ati mainini avo mavaziva here vapi zvikanzi avo ndivananaki avo vanhu vokumakomo chichichichi hama dzedu saka magariro avanga akaitawo aingoratidza kuti vanhu vari desperate vasingazivi zvavari kuda kuita nyamba tiri kufunga zvimwe chete tiri kuenda rwendo rumwe chete asi kahazvitaurwi vakangogarawo kungozvekungogara vakangoti oso pavharanda peshopu ndazoita chivi ndibva ndaenda ipapo ndibva ndati makadini mune kumuri kuenda kupi zvikanzi unzwa kuku kunongotaurwa nanamukoma kati tawanda tawanda manje iyanga nevaning'ina vake tu nake uyu but kamu kacho kakari kadiki kakari mugrade 4 kashamiso ikako izvezvi zvaari kusenzera kumediki handizi kuti kupi tava taita 5 bhazi ravo yatakwira mubhazi pokunodzikira handi hamupasive hamusi kutomboziva kwamuri kuenda taenda kuya tanosvika mausiku tagara futi pamatownship kunonzi kuchiredzi tanogara pakaperera bhazi ndopatakapererawo ipapo takogara pavheranda ndakandataura inonzi shere nesuspense tatakaba mari yambuya vangu futi mai vangu ainzi 106
1/6 shere nesuspense ndakati dayo tate baba mashopa ngatitenge ichikafu tatatenga loaf rechingu ndokubva tatenga 2 loaves takatenga 2 loaves zedu ndobva tatanga kudya umwewo mukomana abva angoona kuti nokuti vanhu vese vaibva kuna naGaza kunoku kuna namberengwa kupi ndo yanga iriwo yedu iyoyo akangoona kuti magariro avo aya akana abva angouya padhuze akati naivana sisi unokuenda kupi apa uri kutya kutengeswa futi tikati takamirira bhudhi vedu wabva waenda kwaenda wazoona time dzako ma9 vanhu vakangodai kungogara ngodai akati adzoka abva atibvunza futi tikati atoda kuenda kunoona vana mukoma zvikanzi kupi bva tataura zvikanzi chiuya andeimorara kumba kwangu ndobva aenda nesu tanorara kumba bva tatipiwa sadza tabikirwa sadza mangwana makuseni ndobva atiregai ndikutsvagirei vanhu vanoziva manje unoona kuti ipapapo mwari vanenge vangopindira unogona kutengeswa chaizvo hanto watotaura information mwana uya wadini watoronga watoti taridza kukuenda ndai munokwira muenda kunokwira train kurutenga tikati zvakanaka takuenda kuya kurutenga on our way patasangana nabhudhi wangu bhudhi vangu mwana wamainini vangu it's now late bhudhi inosiva avo vaisenzera kwana chiredzi ikoko zvikanzi naiwe muri kuenda kupi naiwe chidzi muri kuenda kupi vandatoti takutodzoswa ndo zvandakatanga kufunga tikati akutodzorerwa kumusha tikadzorerwa kumusha tonoitwa sei nababa zvikanzi ndati muri kuenda kupi tikati pane toda kuenda kumakomberedzi kuhondo ndobva vatitora ubva waenda dzokera nesu kumba kwavo ndobva vanosarai muchibika apa manje mukadzi wavaigara naye baba wake wanga vari wekuchikumbedzi baba wake vari vekuchikumbedzi ndo vainigirikira mumakomberedzi vaiyambudza ndobva tatorongerwa ndokubva tatoenda kuchikumbedzi kuya tiri 5 kuchikumbedzi kuye takaita zvoku sort of deployed umwe woiswa pamainingi umwe woiswawo pamainingi because vaiti hamungagari mese muri 5 paimba imwe chete mabhunu anobva aziva saka takangoti ava pavo taiswa tagara makomberedzi taienda kumabhesi vakati garai kusvika mvura rwizi rwaserera save yanga yakazara so yazoserera takabva tatorwa taenda takasvikira kunonzi kui infact takabira kagona renzou ndo rainetsa iroro kuti patsika umwe ndo paunotsika enda patanga tine kamwana ndo kega kaichengetewa mvura because gona renzou rinohlisa mvura taidziona asi dzakaiswa poison hapana imwe mvura izvo zvamunonzwa zvewiwi izvozvo ndo patakatanga kuiravira ipapo ungonzi wiwi yakweyo unesa unoedza kuti iende apa kana yaenda apa wongodai just a sip kuti urege kudi kuomerwa because rwendo rurefu tichienda mugone renzou hatina kusangana nedunion takufamba zvakanaka tanosvika kuchikwarakwara kana muchiriyeuka ndina komredhani vana chuma ainzi chuma ndiyanga vana chuma nanabhomba ndo vatakabva navo kuchikumbedzi vachibva vataenda navo kuchikwarakwara pachikwarakwara ipapo ndo pavakabva watisiya because papa nekembi yemakamaradi tabva tasiyiwa ipapo tobva tatohwa nemamwe makomberedzi zvikanzi mota iri kuuya kubva kwauya madhoji tatawanda manje nevamwe vaibva kuna namberengwa tatowanda ipapo tatakurwa nedhoji vataendwa nesu kunzi pashaishai taenda pashaishai ndo pakazoyaona komene Tongo ipapo ndingati ipapo tatazowanda tawanda kudaro zvikanzi kuchimoyo madhoji aya auya futi kutakura vanhu ina ana utozomboona mwana wasisi wangu uyo kuti uri kupi kungopinda akamumota yawanzi pinda in fact takapagara almost a month ipo pashaishai apa ndobva tambonzi vakaita magrade 7 zvichienda mberi uyai uku
ndopanda ndina ainzi Reef uyu munemu akaiswa paheroes apa ndobva tabuda namunemu uyoyo zvikanzi kuti mubatsire vana mumboita chikoro pano ndobva taenda kupofu bva taenda kunotsvaga machalkboard tagadziriswa machalkboard edu chichi ndobva tatengerwa chalk dzedu ndobva tambopiwa vana vashoma ipapo tichimboitisa malessons tichimbodidi pashai ndobva pazouya madhoji ndobva tatakurwa nemadhoji bva taenda kuchimoyo taenda kuchimoyo inini mwana wasisi wangu vakaenda kumatoto vese vakaenda kumatoto avanzi matoto ngaaende uko inini uyu naki handina kutombomona kuti wakaendawo kupi iniwo ndakabva ndaenda kuchimoyo kuchimoyo kuya taigara pane handi paiva na comrade muchanet ndo vanga vari base commander pachimoyo paya tagara 77 yasvika 77 muna November chaza ndingoti muswa 24 November andicharangariri chimoyo atake chimoyo atake yauya tiripo ipapo takamuka makuseni zvikanzi kambani yakati endai ku HQ pachimoyo tobva taenda paya ndobva tanoadreswa zvataiadreswa vaida kuti tinocheka uswa because taigadzira kama mabharaki plus taigadzira mibhedha yedu yanga iriyo uswa and so forth taenda paya pachimoyo paya taenda paparade tichingononzi katoitoi kakataita kakuti maakubva panzvimbo muchimhanya tichibva tanofararira like you are dismissed tichifamba izvakanaka tichingonzi dismissed yacho iyoyo ndege yauya ndege dzauya kumberi pedu uku kwakuno munda wakarimwa tractor yanga yakarima mamuri muna November vava kuprepare kakuda kuzodyara saka kwanga kwakarimwa zimundo rakadidodoko unoziva paya papo kuti dzimwe nguva pane kariji tomataingoti kwatara imo apa tatakadzidziswa kuti kana wakapfeka chered achibvumidzwe kana wakapfeka chewhite achibvumidzwe madark colors unotobvisa katopu kana iri yered tarara momo kurara nonzi mavhu mariji imomo toti like muforo amene kuti imomo tarara ndomatakaponera tiri vamwe vanga vakuvara yawe I remember mwainzi Elizabeth ndiye aita noise tichati nyarara iwe nyarara kani imi mwana akachema I don't know kuti akasarapo kana kuti chi because kwakazouya ground force ichipedzisa vanhu saka isusu inini ndakafuga mavhu ipapapa pandakarara pariji apa kwakungozvifushira nemavhu kungozvikanda mavhu kwakungoitawo semunhu afa ndo mabudiro atakaita patakabuda takati ipapo mumunda muya takazobuda kuma 7 o'clock manheru unoziva kuti unoenda kupi from there hauzivi apa ground force yakazara takungofamba takungodi uku malaitsi kwebva kune malaitsi akuita kunga like maskat iwo uri usiku kwasviba iweyo you are taking advantage yokuti kwadoka chiregai tichifamba iwo vanoita kuti kuite chi maskat tokubva tangonzwa makomrades comrade zvikati makomrades ayo bva taenda ndokuchibuda muradius ndokuchitanga kufamba kuenda kuvhila ndokwakaungana vanhu makomrades GP yacho from there vanhu vaingotakurwa vakakuvara vakadini ikoko ndokwatakazoenda taenda kuya inini ndokwandakanoonera mwoyo wangu wakuchitanga kufunga mwana manje mwana wasisi wangu wandakaenda naye ini ndakatosvikawo ndikawana akabata musoro achingotarisa mota ingosvika achingotarisa chikuti tarisa kuti mainini vari kupi bva ndamuwana ndikati kuva vananaki bva tawanana tese tiri 5 tabuda tabuda kudaro tikazobva ipapo bva taenda kumudzingadzi takabva tazoparadzana futi matoto akabva aenda futi kwaakaendeswa kuchikoro
isisi ndobva taenda ndikati gurupu redu takabva taenda kumudzingadzi kuya ndobva ndobva takanotrain akatrainwa naGatawa ainzi Gatawa aibva kwana mutoko uko anga ari ndiye akatitraina iyeye Gatawa tatrainwa naGatawa mudzingadzi 77 yatova pakati after training takabva taingogona kuti padzingadzi paya pakabva paatakwa mobva Mozambique ine masango ine mazisango akakura saka taingogara tingotama takaenda pasango iri taenda pa kuoperation taenda apa tingotama ndege dzichiuya chitengeswa so takazobva ipapa pamudzingadzi ndobva taenda kune rimwe bhesi so taingobika usiku masikati hamubiki chiudzi chinoonekwa saka munoswerera makavata mozobika manheru ipapo ndopatakazoona Tongo vauya bva tatorwa isi takabva tangosarudzwawo ndakangosarudzwawo takasarudzwa takawanda I remember isi takaita a group of 20 vasikana ndokubva tatanga ndokubva taita a sort of kutrainwa futi patsva but naivo Comrade Tongo vachiti tisatoitoi iye kuti munomuka kana kuma4 mozodzoka kumapast 7 kana to 8 pamambo bvapo tichimhanya ndakati ndachaika kuchaika kuneta ndachaika inini nongo musikana tachaika ndakarohwa mbaimaini singafi ndakakangama mwanangu ndakarohwa naComrade Tongo kuti ndokwenda kumuchaira ikoko nembama bva vandirova nembama kuti mhanyai unopora kana wangu wachaika unokoka simba ndokubva tamhanya then the following day ndokubva taona mota yauya mota yakauya yanga ine pfuti bva tapiwa masabu kumusha kufront kufront tiri 20 patoenda apa ndatina naComrade Zvisinei anga remember general staff ndana naComrade Rudo akavigwa muWarren Park apa paprovincial Rudo tatina naViola vanga vachibva kumandarwini vanhu vakauya vakaenda kuhondo kuma70 chakuti 70 kuma75 70 what ikokoko vana Viola tatina na vana Letwin uyu vatema teacher vatema na teacher vanga vari pa police pa central mtown then vana majority aiva kucity council ndo gurupu redu iroro ratakaenda tiri 20 takaenda ndiri kurangarira takaenda muna December 1978 muna December tichinosvika kuzimunya takaenda inonzi Monomtapa sect kuzimunya kupindira muzimunya tichikwira tsetsera takakwira tsetsera iyi isi takatambirwa nemaComrades aibva anga akatrainwa kuRomania gurupu ranga rabva kuRomania nerimwe ranga rabva kuTanzania uko kuTanzania ndo vakatitambira makaenda muri 20 vanga vasikana chete vasikana chete vasikana tasvika mutsetsera ungarikwira iwe ukanzwa munhu aitaura nezvetsetsera yakaipa mwanangu iwe pagurupu iroro kuRomania iroro pane mwana wandisingakangamwe takabva tatomusiya imomo mukati memakomo imomo nokuda aikona kwehondo kuchaika chaiko kuneta handizi kuti akazoneta to what extent because takatomusiya imomo maComrades vakatonomucherera atofa ndobva asara imomo ndobva taadvansa zvedu kunosvika takafamba zvakanaka hatina mboita encounter anything like hondo momo takanosvika kuzimunya tichisvika muzimunya patatanga kufara kuona mombe ufunge kufarira ng'ombe chaiyo kuti kuna ng'ombe zvikanzi imi
muri muhondo imimi uri kumhanyira ng'ombe makomredzi echisikana yako kuti ng'ombe idzo saka takabva tadini takazoiswa mumasections akasiyana vatapinda muzimunya vamwe voiswa vokotoka nonzi kana 5 kana 4 masections makomredzi anga agara ariko kumusha uko ataenda ini section commander wangu anga ari ndakaiswa ndipotanga nachida wanyika ndakapedzisira muona ari kuarmy yanga ari section commander wangu chida anga zvinezvi ndofunga ava lieutenant colonel here amene nditapfunza ivava asi samwe ikoko ndakapedzisira muona ari major ari ku1 commando uko ndiyanga ari commander wangu tapinda tabva muzimunya muya tapinda mukubocha taenda kubocha kuya ndo patakaona kuti taakumusha taakondo taakufront yataite kufront hondo ikati yatanga 1978 kai hondo yatanga 79 because takapinda December 78 79 hondo yatanga handiti taiswa mumakomredzi umu 5544 kana kuti tirimo imomo tabva muzimunya taenda mubocha tabva mubocha taenda mubhoera misheni yedu yatakanga tatumwa nakometongo kune murungu aizikamwa ndakanga mwazita rake aiva neprazi kuwilshire kwainzi kuwilshire ndiyo yava chifu ande ndizvo chifu aichanga iri Engleton kuwilshire Engleton iye aiva kuwilshire achata chata ikoko ndo yanga iri misheni yedu kuti tiende ikoko kuprazi ikoko kunopomba panenge pake ipapo prazi pai takaita about 10 handidi kunyepa takavingwa nemahachi vanhu vaya vaiora masoja aipenda kumeso vanza kuti kwauya vasikana vakati what hell tingarwisana nevasikana mahachi akazara mubhoera nemubocha achitsvaga isisu saka isusu takabva tadzokera taita about 10 ndobva takungoparetera bhoera nebocha bhoera bocha ndo yatata matata akuoparetera hondo yakapisa iyo 79 iyoyo ningati first battle yangu mabhuku waiti kuma 1981 waiti chero kandimutsa chero kaya pakati pousiku chero kaya pai ukandivhunza mabhuku emubocha ndaikuimbira ukandivhunza mabhuku emubhoera ndaikuudza hapana bhuku randandisingazivi ndaitaura kuzvino ndachembera hatichaziva tasvika pachiri mudombo bhuku takapinda hondo isingaite pachiri mudombo ndo hondo yangu yokutanga yatakaridza pfuti takawana madzimai maya vaiita sei vaiwachira washeni dzavo pamba vachichera mvura pakati kamufambo saka pavakazosangana nevarungu vakanzwa kuti panext book pane varungu ivowo pavakadzoka pakumba kwavo last mugomo wavo wokuchera mvura vakaona isi tatovapamba pavo tatozara kuma 1979 uko hondo ndofunga yanga yasiyana neyanga iri kwei yanga iri gorira warfare iyi taitotanga takutorara mumbaka 79 kana kukana totopinda mumba comrade anopinda mumba saka mai vaya vakauya mai vaya vauya ndobva vataurira makomrades vakati makomrades ndanzwa kuti varungu vari panext book paraini riri pamberi apo kati zvakanaka zvikanzi asanzi vari kuuya kuno zvikanzi zvakanaka nemakomrades makomrades ayabva ati vaiziva kuti isusu ifirst battle yedu zvikanzi comrade futi ngairiri pano apa takutombotaramuka takabva tabva pamba pamai vaya ndokubva ivo vaibva nokubhukuro ukukuku saka isusu takabva taita so tabva taita so nokukuku ivo vari kufamba vachipinda matiri kubva isu tiri kufamba so tichiinda kumashure kwavo tichiinda kumashure kwavo kuitira kuti tivaite circulate vaende pamba apa patanga tiri vaenda pamba paya patatiri
vakati urayai huku, mai vaya vauraya huku nevamwe vavo vauraya huku, vamadoro vadhakwa varungu vaya varara pasi pema notichi isi kwedu kumasvingototi padudzi pasi pemotohozi panditi vabva varara imomo nepfuti dzavo kutora kavha vari imomo apa kuri kusviba vari kuda kutorara ipapo so isu tobva tanzi ndiyo tawana mukana zvokuuraya varungu zvikanzi chitomeka shuwa kuti uri kuuraya wako uri kutouraya wako apa umborege makomberedzi panapa ngapa matrace blades ayaya emoto aya zvikanzi zvese ipapo ndopatakatanga kuridza pfuti ipapo zvikanzi retreat takazongonzwa kuti pakafiwa handiti taimhanya taita retreat kamoenda kuGP yenyu saka ndopandakatanga kuridza pfuti ipapo wangodaro zvakutopinda muropa manje wakutoda hondo wakutofunga zvomurungu uya akakutora pachivi uya wakutofunga kuti ndakurai murungu kana wakutozvifarira manje then second battle pane rimwe bhuku rainzi Kwabetera raigara iroro ndo rachainozororera kazhinji bhesi racho ranga pane muti mutsviri amene mumuziya mutsviri so mutsviri maigara zvapungu zviviri imomo mubhuku iroro ndo rawaitoziva kuti makomrades iGP yomunhu wese because bhuku iroro takambodzikama tikasununguka hanzi harinamboita hondo raingouya chapungu tasvika mubhuku riya tabhesa manheru tasumuka tanzwa zvikanzi varungu vari kwajiri bhuku rainzi kwajiri ibhowerai taenda kuya tsanoridzwa futi kurova nokuritiriti asi ava vatakanowanira pajiri angari ainzi maskuzapo amene kana makambohanzwa ekwamzorewa yes papasina muwhite ende vanga vabva pamhiri pacho paiva nekembi yema vainzi matsakutsaku taivati matsakutsaku ipapo ndo second battle yangu then tobva ipapo apa ndakutaura zvemabattle tobva ipapo third battle ndo yakasara vanhu pa20 pai kuno kumusha takazongoya ta8 tiri 8 yakaitika mamhando bhuku rokwamhando apa infact ndimbodzokera mumashure takazenge taana nakomrade tondera yenyika Simondi ndo vangari sectorial commander wedu imomo takaipinda iyoyo kwamhando iyoyo yanga ikaipa mwanangu yanga ikaipa zvataita handiti taiti kana tikapinda mubhesi toita zvokuita zvefodya zviya zvamunonzwa makomrades achitaura unongonzi iyoyo tafumane newe endai munonamata motoinda kamoto unonamata so handizivo kuti takaita mistake here yokuti hatina kuona terrain kuti yakamira sei terrain kana chiti terrain handiti wakuzviziva kaiwo watojaira hatina kuona kuti terrain kana kuti vanhu vakaenda kunonamata havana kuita feedback here nenyaya yeterrain kwanga kune isitoti magwiringwindi kana kuti zigomba so kana kuti kwaicherwa here kuti kwaimboitwa nezveikoko kuti zigomba rinobva kugedhi uko kunosvika kunoko saka tatengeswa most of the makomrades vakamhanya pakatofa nemamemba egeneral staff anakomrade Felix ainzi Felix vanhu vakati ndege varungu vanga vakangwara although taizovakurira zvedu vakabva vachiri ndege dzichibva nokukuku knowing very well kuti muchamhanya muchienda one side saka that one side riya ndokwakunechi makunopinda mudepression makunopinda mumagomba ayaya kungodzikisirwa mukwende
nana Combat Flex iva vandikutaura ndopavakasara ndopakasara shamwari yangu best friend yangu enda ndinayo ainzi Molini ainzi Molini Mutukwa Mutukwa uyu Molini uyu Mutukwa uyu aibva ikoko kwana Mutare aibva uku Muzimunyo. I remember one day ndakudzokera mumashure tiri mubhesi kwana Mutare uku kune makomo saka mabhesi edu mazhinji mamwe taigona kuitira pai kana mugomo chaimo chikomo saka ainditaridza achiti izvoni gi uri kuona nhasi tiri kumusha kwedu ndikatinda uri kuona chikoro icho chakachena tiri mugomo sikanzi ndo chikoro chekwedu ndio chokwaMutukwa ndimo muraini medu chaimo kwainguva kutauro saka akasara ipapapo ndiye anga ari best friend yangu anyway akasara apapapo kuro kwaMhandu pakasara vanhu vakawanda out of 20 takasara tiri 8 vasikana ndiro bhetro rimwe randiri kunyatsorangarira iroro rakandibata akasara ipapo vakasara vaipapo vakawanda uyu wandati akavigwa paWarren Park uyu Rudo akaridza pfuti kwete zvokutamba helicopter dzakazara ini I can't explain kuti ndakabuda sei handizivi I only know kuti ndakabuda vana Rudo akaridzawo pfuti kusvika pakuCape Chiwo helicopter ikaona kuti apa ndo panobva fire kunyanyapa inodzikira you know inoflya low ichidzika nditi ichidzika kudaroka macomrades vamwe vadispersa vamwe vachirimo Rudo akabva Cape Chiwo apa ndo vanga vari mamember general staff Rudo nazvisinei ndo vatakati apiwa naKometongo vatakataenda navo Rudo akaCape Chiwa ndakuramba zvimwe ndinenge ndichisiya aCape Chiwa Rudo akanosungiriwa pamoti the following day mota anonzi mai mota zvimaland rover zviya akasungiriwa ipapo akaendwa naye maMutare achidhonzwa Rudo chest yake yesi yanga yakaparara achidhonzwa tabata gandanga rechikadzi ndo magandanga enyaya vane vana vakaenda kuhondo uya kwaMutare pamusika paMutare vachimuzuva takasara tiri 8 takazenge takungonzi tutu muboys takungopfekerwa tiri tutu 8 and 9 yandiri 79 yandiri kutaura nezvayo 70 and 9 zviye matenge akabhombiwa December November 78 that day yakabhombiwa and day rakabhombiwa matengi aya imwe hondo futi yatakapinda yandiri kuda kutaura nezvayo kunoku kuchibhombewa isi takapinda hondo kwana kunonzi kumaeka kubocha kuriko kunonzi kumaeka so kunorimwa kumaeka ikoko takapinda hondo takapinda mubhesi kumaeka tapinda mubhesi ini ndanga ndichirwara nematenzels ndainzwa matenzels apa ndiri nemedical mo ndandine medical kit ndarwara nepahuro ndabva ndarara pachuru mamuri munana April ndabva ndarara pachuru so tabhesa ndarara ndakatsvaga pane mushana pandakarara ndakatsamira medical kit iyai ndobva ndakurota ndichirota hondo apa ndiri kurota hondo iri kutouya ndobva ndabatwa nemadzikiriro aya anonzi kudzikirira kuda kuti umuke so hazvisi kuita
ndabatwa namadzikiriro aya pandakazoti pepo mahelikopta aya apinda ndiri kuirangarira hondo ino kuti ndakasara ndiri ndega mbesi vangu vachiita vaenda kugp kugathering point inini ndasara kwaka kusina cover muna April like this time hakuna cover ka ground force yadzikiswa kwazara kweso kwazara varungu amai hamuna kwamunoziva GP munoiziva asi hamusi kuziva kuti ndokupi kwacho ende GP yacho kwayainoitirwa kwacho ndokwakanga kwakazara vanhu makomridzi ese angari munomutapa yenzi sector ikoko ndokwakanga kwakakwiri GP yevanhu vese vanhu vairangana kunobhomba pamutare kana makanzwa kuti pamutare pamusika padi kwabhombewa pamutare kuno kuchibhombewa matenga aya kwamutare kwakabhombewa that night iwo musi iwoyo ndasara ndega mubhesi chandakangoona kungoona kuti murungu uyu anondiona handizi kuti hana undiona sei handizivi kuti hana asi ndakamuona bhesi ranga radozara akavarungu ndokubva ndazoona muziva zvimakamara zviya zvimiti zvinowanikwa kwana mutare izvi after chimoyo ataki takadya tikapona nezvinhu zvacho izvozvo zvimakamara vamwe vanoti zviti zvimacomeback zvakazara panze apo zvinobaya zviya zvinobaya zvinoita thick like kubatana kudai panga pane chimuti ichocho ndobva ndatoona comrade zvikanzi gi ainzi mapuranga aibva kwamutoko comrade ye zvikanzi gi uyakona ndobva ndati chochocho prone ndichienda ikoko ndaenda pachimuti zvikanzi iwe varungu vazara muno mubhesi mazara zvatakuita uvhomura grenade rako kuti kana zvashata kwakutodutsa no munhu anokepchwa nokuti taiti kugara takaudzwa kuti aufanira kukepchwa ati gi budisa grenade ana budisa grenade rangu mubhandiriya vataku pachimukamara paya tabva taita kuchonjomara inda ndine bhegi rangu then medical kit then kozoya bhandiriya apa unopora mwanangu zvokuti ndiri kurwara nematenzos akapora from there handina kuzomanzwa kuti zvazofamba sei asi akazondirwadza mira unzwe nyaya yacho tapita tawanda paya varungu vanenge vachitaura kuvanzwa nokutaura iye akati handi kwavari kubva ndokwatiri kuenda asi tikuenda nethe other side taenda kuya izvo tatiri padhuze nerod mugwagwa yaigona kufamba mabhazi ndobva paita chigrid mene kuti moti kudhara road even madust road aiva nazvo zviya zvokuti unogona kupinda nepanapa wozobudikira kana apo munoziziya apa ati iwe ati ndipindo vatapinda muya zvikanzi muno ndomata kuchibata mabhandiriya futi aichashanda kubata magrenade rako saka apa isanga taobserviwa nemasoja anga ari mugomo kumaeka kuya ndo aicommunicata neground force iyi saka isusu patakanosvika apa kunodaiwo binocular harina kuona kuti munhu waendepi and this is why vaiti vanonyungudika isi takangopinda ipapa pachigridhi papa tatapinda ipapo namapuranga uya akati bata grenade rako gi ndabata grenade rangu tirimo imomo pasi ipapo unotovanzwa vachifamba pamusoro irodi kai hiri imi muri pasi takamirira kuti kana kwati zii tobuda mahelikopta anenge achiri tikitikitiki tasobuda paya tabuda paya nzara yaruma chero nematenzos asi nzara yaruma tatafamba tabva takufamba tichienda muraini manje muraini umu
povhu yanga yaitodhispesa kudhara yatiza wondoka povhu yainda zasi uko kurwizi kuna odzi ndokwakune magadheni avo kumaeka ikoko ndokune magadheni vese vangodva vachitiza vachienda ikoko. So patakapinda paye takufamba zvedu takutofamba zvedu namapuranga wangu uya tiri kufamba akomredi apa takuobservewa futi nevanhu vaye vari pai vari mugomo vaya vari kuudza ground force kuti imi munogoti vaenda sei tiri kuona vanhu vari kufamba vanhu vari kufamba isitasvika pamba apa hanti vanhu vabuda vaenda uko tiri kuona baba vari kubva uko baba vari kufamba vari kuuya mukadzi wavo waipisa doro amene kuti munoziva here zvinonzi kupisa doro kana uchizviziva aibika doro saka zvaibika doro hanti vakangotiza vakasiya zvakadaro so baba vakabva uko kumagadheni uko vachiuya kumba kuzocheka kuti kwakamira sei baba vanga vane demo ravo vakadai demo ravo apa vakabata demo ravo vari kuuya ndobva uyo comrade uyu mapuranga uya yabva ati mudhara kuri sei kunoku anoti mudhara kudaroka zvakaita mukicheni ndo kune zvimakamara zviya zviri thiki zviyezvi pazvakanyatsokuti ndo kwakawanda varungu vakuda kuti rova ambush tiri imomo isisu sezvakati ndikati sezvakaiti amuno mumba muno mapuranga wamisa baba mudhara ndipo moto zvezvokumbidzana fodya saka baba avo vanga vakatakura demo ravo vakadaisoka baba avo vanga vane imbwa yavo saka munoziva muhondo tati singafariri imbwa saka imbwa yaya yangoti ndobva ndaidai nepfuti yangu bva ndaiti kure uri kunza ubva yanditi kuti kuya ava vakabva vaziva hanti vari kucommunicata nevaya vari mugomo kuti they are now near taitonopinda ende taitonopinda dai isiri imbwa dai zvisina kuitika zvembwa taitongosvika kubatwa tataita sei takangonzi futi takamira uyo ari kubatidza fodya yapiwa nababa nepofu iya ari kubatidza fodya yake iye tatagara tataurirana toenda kuna odzi baba wayo ungazoona kuti vaenda kupiwa nembwa yavo hatina kuvaona isitava tatanga kumhanya takadai manje maeka hakuna kafu minda kamaeka munorimwa zvekuti kwaibara haritizwe ndakaritiza mwanangu ndakaritiza because wairinzwa nomunzeve kuti achirira mabara iye aingoti kotamira tichienda zvokurwara nematenzels zvapera kudhara taenda kunodai muna udzi muya ine handitomboziva zvekuvambuka manzizi akazara mapuranga akati kwaya nehondo iyoyo area iyoyo yatatavere because kwakabiwa ng'ombe povhu yaiba ng'ombe ichiuraya ng'ombe dzeva mapurazi yoyayo hameno zvavaita vaishasika munyama dzavo chichichichi saka patakatosvika ipapo takatowana pitonzi pabva varungu vanga vachipenga vanhu vachiroverwa mombe idzodzo so iye akabva nditi izvoni zvikanzi tapinda parwizi unogona kuswima ndikati handigoni zvikanzi shamwari vaya manje ndopavaidedzera bata komere ganda karichikadziro bata zvekuti kwai hautizi unotiza takatiza takamhanya umwe inongwa mupfimpi kusvika tasvika muna odzi namapuranga uya akati manje zvausingagoni kuuswima panapa zvotoita usasimudza gumbo kana tapinda mumvura unoramba wakatsika jecha pasi uchingofamba wakatsika jecha pasi usasimudza makumbo ako zvikanzi pfuti yako ndobva ati inini ndakubata bhati repfuti bhati ndo kumashure kwepfuti iwewe wobata kumuromo kwepfuti yako bharo rako kana radischarge inouraya iwe muridzi handi usasimudza makumbo
inini iye wabata bhatuku, inini ndakabata pfuti yangu, ndiye takashandisa mamedical kit yaya yazara mvura yesvikiro muna odzi tapambuka. Ndazopindwa nechando, ndakutanga kudedera manje. Varungu vasara, hondo yatopera, tatisisatye totozototi vasara, tapinda paya pamhiri paya. Uyu vana mapuranga vaiziva mabhesis omumakomo, vataenda mugomo, vataenda mubako. Ndomandakanotanga kuoffroada zvinhu zvese zviri mukiti, kunanika zvimabhandeji, mai, zvikanzi hakuno kuzorora. Iye akati chamboenda mupofu, abva aenda mupofu kunotsvaga chikafu ka. Ndofuka dzadzatova maskati aya adzatova kuma1-2 ikoko, wapinda mupofu mapuranga. Ari kuudzwa information kuti panapa vari pano makuseni zvazodai. Abva asvikira vamwe mai vaya, abva avati mai urayai uku, akavati bikai sadza. Mai vaya ndobva vabika sadza. Mai vaya vasati vabika sadza vakatanga vauyiwa navo kubhesi patatiri pandandasara iyi. Zvikanzi mai handimaona kumrida, zvikanzi ndimwi maona chete, ndimwi maona chete. Mukangoudza munhu matofa, musatombonotaura kuti maona kumredi wechikadzi, musataura. Mai vaya vakabva vati zvakanaka, ndobva vaenda kumba kwavo, ndobva vanobika sadza. Saka moza vaida kuita fast plus zvakaramba. Mai ndimai kwakunopenya next door, zvikanzi ndaona komredi wechikadzi, kuna komredi wechikadzi. Choyai mai nhingi titisi vabika sadza ravo, vauya nehuku yavo. Zvikanzi namapuranga, nai mai muri vangani kwapo? Zvikanzi mwanangu ndangoti vandibatsirei kutakura mvura. Zvikanzi ndo zvinokuuraisa izvi. Saka takazobva zvedu pabhesi paya, tadya sadza redu, taongedza kiti yedu, taenda kuGP kuye. Waiti wasvika ikoko awaifunga kuti kuMozambique takasiya vanhu. Ndo zvandakadzidza musi iwoyo. Kuzara kusvika kwese uko kwamanodzokera kwese uko, ndingati zvakaita kumabhazi kwamabva uko, vanhu vese vamakomberedzi kuita kusviba kuti ufunge kuti kuMozambique takasiya vanhu vese vauya panapa, tatakazara. Apa vanhu vaironga kunobhomba kwaMutare. Ndopandakasangana ndisi comrade umwe akabva andibaya jekiseni, anga ari MO, dandofunga anga ari doctor here. Ndokubva ndabayiwa majekiseni angu, ndokubva zvapera ipapo. Ndoyo mumaeka yandakapinda iyoyo. Ndiri muBhowera, another incident futi yakaitika ndiri muBhowera. Tapinda muBhowera, takanga tisingabvumidzwi kuti tizikamwe. Kana ndikakuziva iwe wanofanira kutaura kuti ndakuziva. Hapana zvoukama kapo. Even kumusha zvakaita Molini uye shamwari yangu yakashaika uya, zvaisafanira kuzikamwa kuti anobva kupi. Wanga usingafaniri kuzvitaura. But anyway, iye anga akangoudza inini. So takati takasvika pabhesi, taswera turi kutaenda namujibha. Dzimwe nguva taitakura vana mujibha, vaipiwa zvipfuti zvainzi zvimaperepesha, so chakaita kunga chipoto. So kumashure kwacho vanga vatotrainwa kuchishandisa. Paino umwe ainzi Kwapisa iyi haisi betro. Kwapisa uyu ndiri kungoitaura because ishi yakandirwadza. Kwapisa akati arukurutswa kudaro nemakomberedzi tichifamba naye. Mai vamuarea make imomo. Saka mwana aitaioperatora imomo, iye mwana weimomo. Saka vamwe vakaziva kuti mwana weimomo, ndobva vati iwe ita kuti mama wako atiwigirowo ipwa. Mama wacho ndobva vauya nesvinga repwa, bva taswera mubhesi zvakanaka, manheru, mvura yakazoti nayei. Ndokubva tadini takuenda mumba, takaenda mumba. Makomberedzi akapinda mumba, apinda mumba, Kwapisa uyu kwanga kuna kurudyi, ainzi kurudyi comrade yeye.
nevamwe vanga vakapesa ivavava. Chimbwido uyu akanzi nakurudyi torai mablankets ayo asati adi atota mumhanye nawo kupi kumba anotota. Saka kwapisa uya ainga aine musikana wakewo waiva panana chimbwido ava akanzi torai mablankets. Ameno mweya wakafunga mujibha uyu kuda akafunga kuti comrade vanitorera chi ndo zvaakazotaura. Asi zvakatirwadza kwapisa uya avhaita sei vana vaya vasikana vaya vatora mablankets vapinda mumba. Isisu tatova mumba. Inini manje ndakabuda mumba ndobva ndaenda kuseri chibage changa chakasvika somewhere like this. Ndobva ndapinda ndobva ndabuda mumba ndobva ndaenda mumunda umu. Ndakaenda kunozvibatsira wiwi uko kuseri kwedura kwemahoza yatati chataura. Ndobva ndaona movement pasi pedura. Apa muswere wese tataswera tichinzwa kuti varungu vari kwakati. Saka inini ndakafunga kuti varungu vaya vatouya vatoti komberedza. Nokuti ndandaona movement yekepi so. Izvo iye akarara pasi paya kwapisa. Kwapisa. Akarara paya. Apindurudza kepi the other side kumashure uku ndo kwaapfeka. Indobva ndadai ndobva ndadongorera so. Ndikanzi comrade Gi ndikati kuri kuti ipapo. Zvikanzi hapana zvangu ndanchirova mogo dzangu kubvira mbanje. Ndikati mogo unoita zvemogo. Zvikanzi ndozandikuita. So ndakangomusiya akadaro. Ndabva ndafamba ndikuda kunopinda mumba mune makomrades mapinda makomrades tiri kuhwanda mvura. Ndakangonoti step kudai pastube padoframe apa pangu apa wakanda grenade uya kwapisa. Kuda kuuraya makomrades atopanduka kuda kuuraya makomrades mumba. Tikati takafira motest.
taigara mumakomo mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa tichichingira zimbabwe taigara mumakomo mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa tichichingira zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo aiva taimhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.